Kulian TV, Team VAT. Asivanu achishamsika. Kulian TV, aichatika. Saka subscriber wozo laika. Nechawana jwesapa na chichazusha. Everybody say Kulian, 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 yeah. Information need brilliant, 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 yeah. Everybody say Kulian, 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 yeah. My updates are brilliant, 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 yeah. Yamakadai kuterera panguwa dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV. Muri Zimbabwe mangwana naka mufaro wangu kudzoka zvekare tine varwi vehondo yerusununguko kuti vatizivisewo kuti zvakafamba sei kuti vazonzi vaende kuhondo vazouya vasunungure nyika. Mibvunzo yakawanda yatingangoda kubvunza asi tinoda kunyatsonzwisisa. So regai ndivape flow tinzwe kuti vari kutiwo kudii ikoko zvakafamba sei. Yes. Now I'm back to you. Toda kuti mutizivisewo panapa kuti zvakafamba sei kuti mimi muzonzi maakusumuka maakuenda kuhondo toda kuti mutiudze nyaya dzacho dzese kuzosvika hondo yanzi yapera. Handiti? Yeah. Yes, so toda kuti mutitsanangurirewo panapa kuti zvii zvaiitika murwendo kuti tizosvika like even nhasi nepatava pari kurwadza tazosvika sei patiri nhasi. Toda kuti mutangire kubva pamachienda kuhondo kusvika tisvike patiri nhasi pari kurwadza kudai so apa. So tangira ipapo pakubva pamakaenda kuhondo tinzwewo nyaya yacho kuti tinowanawo zvatinganzwisisa here ipapo. Ini ndakadzidza kuMount Slinda kuChipinge. Okay. Ndaigara kuKambuzuma. Baba vangu vaikrosesa vanhu nemotikari kuEgypt caravan kuenda kutraining kuZambia. Saka vanhu vaisvukira pamba. Okay. Kukambuzuma kubhazi cheEgypt caravan kana uchiziva bhendi rainga imboripo kare Egypt caravan. Yanga ine chimwe chibhazi chekoma chaitakura vanhu vebhendi. Ndo maitakurwa comrades nevamwe vanhu vensi vaendeswa kuZambia kutraining. Saka ndakazviona mumba ipo. Okay. Inini ndikazoenda kunodzidza kuMount Slinda. Ndikaona nezvaiitika nokuti pachikoro pandaidzidza about 2 kilometers kuenda kungapera. Paingosvika makamarada pane makamarada akasvika taenda kunosangana nawo kune imwe nzvimbo inonzi kwaChako. Kudivi kwaMount Slinda pane hospital pane katownship kanonzi kwaChako. Pakasvika makamarada nemamwe makomrade pana umwe ainzi comrade mutungamiri. Ndo vakatitora ivavo vakanotipinza kusvitsa kuSpunga Bay. Vachititaura nezvenyaya yehondo kupedzana DK kana nenono ndakamboona kumba umupako. Ndikati nenono ndoda kutakura gidi. Ndo kutoenda kwandakaita kuenda kuhondo ikoko. Ndosvika kuyana ndokatanogara kuChibavava. Ndakasanganiswa nemakamarada kwanga kutori nehondo kureruma. Ndafundiswa futi 21 days musango imomo. Kurudza futi tatiri 2. Ini mutamari yangu kwendagara pambuzuna iko panonzi Fortune. Yakazototaikawo futi. Asi ndakazosangana imomo tichiita into yataita yainzi borderline defense. Protector kuti mandege dzevarungu dzisapinde kuMozambique ndo zvatakatanga tichiita. Ichinzi borderline protection. Nana comrade vachungamidzi. Takazobva ipapo mazuva acho anga akuswederawo kuti Mozambique yapenda kunosununguka iri hondo yeMozambique nemakamarada. Zikanzi hai independence yadeployiwa independence kwerimo yapera. Samora awina vanhu vakupembera muMozambique tikatorwa nemabhazi kuenda kuMaputo.
ndokwatakasvika ikoko tichifara tichicelebrata tichifarirawo musununguko rwababa Samora nemamwe makomrades andakatoona akawanda. Kubvira ipapo yanga yatova 25 after 25 June 1975. Apa ndopapa kunzi tabva kunofora kumaputo takadzokera futuko kunogadzirisa vanhu kuti kwakugadzirwa mabhesi emadhanda iko kuMozambique ikoko, nokuti kwava kufanira kuti vabve kuZambia vanofanira kunge vachiuya kuzogara kuMozambique. Ndofunga vanga vataurana naSamora kuti manje mukomredza abve uko nokuti vanga vatopfurana ifombo kuZambia vanga vaurayana ikoko kuti vakarezondo mazipura nemadhanda ifombo kemp mazipura anga ane zvombo zvinemabara mazanda anga ane zvimapura. Saka vakapfurwa makomredzi akawanda kuya paye neumwewo ikoko aida kuti vakada kuita zvinodiwa mumusangano nokuda kuti vaite unification nokuti mukabanga asingadi Joshua Nkomo nokuti ndiye angari popular. Ende futi pakapanana ndavaningi story pakayanga asingadi munhu ari similar pamusoro pake vose vanana Chitepa vanga masimilar paari saka anga asingavadi. Apa aizivana naye anga achitenda kuzitima ameno kwaaishanda kuZambia. Saka pazoita utsotsi nana Simon pawenimo muHarare imomo vechida kutima uko. Zvese izvozvo zvaiitika vanhu vakutati nehistory kusisina ndandiri pasi ndichifamba nemashefu nditoona zvaiitika. Vese hondo yakaitika takada kufa mama yangu kurena handikunyepere hondo hakuna akadzoka uku nokuchenjera. Takatouitwa nevadzimu vambuya nehamba nasekuru Kaguri. Ndo vakachengeta makomrades ese aya nokuti hondo yatakarwa yanga iri yechimurengo. Hondo yatakarwa iyi yanga iri kuti kana tasunungura touya topa vapenzi posarudzwa nokutungamiri. Haisiri zvakaitwa zvanga vakuita kudetse izvozvo izvo. Ndo zvimwe zvakazoita kuti tinekane neniwo futi ndakazopedzisira ndasvika kuSoviet kwandakanotrainwa ikokoku ndikasvika ndakazopedzisira ndakuarmy ndakunational army tikafoma Zimbabwe Intelligence Corps mukomo tikatorwa tikaenda kunyanga kumakomo tikatrainwa kumilitary ikoko. Asi nokuti neniwo neSingapore ndandinayo nana comrade ikoko kuzisuka vanga vatovawo mageneral. Ineniwo ndikazobvawo ikoko ndapenda kupi kuState House kona ndakutandira provincial guard unit pamukadi. Ndashanda ikoko kunokutanzwanana taitamba tesi paState House apo. Iye anondiziya uyu. Maitamba mese nana Mugabe. Amanje patida. PaState House apo. Kana iye anondiziya munangarwa kundiona petali kumaziso anondiziya kana mutaundi akandiona anotondiziva. Alright. Tinotozivana saka then zvese zvaiitika manje pakabva paita ruvengo. Ruvengo rwakabva raitika nekuti ndaiona nezvimwe zvinhu zvandingade kuti vaone. Ndopandakanzi no nganditransfere kubva kuState House. Ngandanzi ngabve handidi kumuona ndiri Mugabe akataura kuti haadi kundiona. Hanzi changa chiri chikonzero chei? Taura munangarwa indava yesenemu yangu. Chete. Senemu yangu iyoyo noti pakapinda call. Yapinda call manje kureception ndakadaidzwa manje dzikanzi what senemu yangu nditole. Kanzi munhu wakatore senemu iyi munangarwa pauya tiri panapa. Handidi kumuona panapa. Ndakatanga kutransferwa kubva kuState House. Bandanokandwa kuCentral. Alright. Regai ndikubate zvishoma. Alright.
But surname ivaita hanzi inoita sei? What was the reason kuti munhu panonzi surname kuti story yacho haisi kudiwa ipapo? Hanzi chikonzero ndechechi yakaita sei? Hanzi iwe uri hama yandava nemitoro. Manje hamunyanyi diwa pedyo nevakuru vapo. Vapanduki. Ndo yanga iri nyaya yacho. Ndakamanya. Vakanditenderedza. Ndikapedzisira ndaku Saturday carpet. Ndakuenda kuSaturday uchienda kwaIfiridzo. Ndikazosunga amwe nemamwe masiputendo andakasunga vanga vakaipindiswa pamotikari dzekuba. Zvikanzi manje inini ndofana kuurayiwa nokuti ndapinza zvigunwe zvangu mumhino dzevakuru vapo. Saka eliminated. Ndikatanga kumhanyiswa pasi nemudenga. Ndaigara kuPrimebourne. Kubrookside kuyapera. Ndopaziva paCrimebourne. Padhuze nepaPRG beta. Ndopaziva. Ndopa ndaigara ipapo. Imba ikauya ndikaridzirwa pfuti. Paipai ndida kuurayiwa ndikabva ndichipinza muna Topo. Panumber 3 Topo. Kubva muna Chiremba ndakabva ikoko ndakadhiraivha mota ndakatarisa pasi window screen ikadona. Ndikamhanya kunoita ripoti paHatfield police station yacho sobva yatikwa nekuti yanzi hai internal investigation vachaiperefera. Asi vanhu vavanga vanditumira kuti vandiuraye. Ndopakatika Matinda achitaura zvikanzi yotiza nekuti uda kuurayiwa. Ndopandakatiza kubva ndauya kuno. Right. Toda kuti tichidzokera pashure. Alright. Toda kuti tichidzokera pamashure zvishoma manje. Iyi nhoro ndenyu ndainzwa nhoro ndenyu yakanaka kwazvo. Toda kuti tizive isusu imimi kuti nhasi izvezvi pazonzi taana Mnangagwa adzoka is now the powerful man zvaave iko zvinezvi. Where did he come from? Akabva nekupi kuti azosvika paave nhasi apa? Akabva akadhunzirwa padhuze ipapo because aita zvinangwa zvaidiwa naMuzonda naMugabe kuuraya vese maopponent. Saka vakamusevedza padhuze kubva apedzisira aita Minister of State Security. Ndopaanga atanga mukati muZANU-PF imomo yanga ichihedhwa naMuzenda iripo yekuponda vanhu. Vese vanga kuita zveumhanda anenge achingoita nharo aiurayiwa. Aipiwa vaMuzenda ndikanzi munhu atoendeswa kwaMuzenda chete nyaya yake utoziva kutourayiwa. Saka aidiwa maningi kudhara Muzenda aidiwa maningi nekuti anga ane masikireti ese. Alright. Vaishanda vari 3. Iye naMugabe naMbara Muzenda ndo vanga vane gemu dzacho idzodzo dzekuuraya maoppositions newese angoda kusimuka vaimupinza pasi papers. Alright. Zvaiitika muZimbabwe nezvichitoitika majenerali ose ari kupera aya ndiye muchinda iyoyo. Alright. Ko Mugabe because Mugabe nina head kuti he was a teacher Ghana uko kuti azosvika ipapa because imba kwenda kuhondo manga muna here anga ari teacher ndakanzodaro akazobatwa manje nenyaya dzezvematongerwo enyika ndopa vakazoinfiltratwa nespecial branch yaSmith vakapiwa mission yokuti vaende kunoparalyza struggle vamise hondo vaite kuti isabudirire. Aish. Saka yese yanga yapitika kuchipombo kuZambia kwako ndo vanga vakukonzera chaos yacho yese iyoyo kusvikira mabases abva kuZambia nekuti mukadzi waJoshua Nkomo nemukadzi waKaunda they are related. Saka vanga vari vana baba munini nababa mukuru ipapo. That's why mazipura kuZambia vanga vane ma-AK
macomrades ane maplan vakazosvikira pakuti mabhesi ngaaende anoende kwamakasamora nekuti Mozambique yasununguka toita mabhesi ikoko zvikanzi ngavaite marefugee camp asi zvikanzi anoiswa pachivande mamilitary camp ari mukati nechekumarefugee camp ikoko ndo pakatanga kuti Mugabe ndo paanga apo manje naiwo kuZambia ikoko abudiswa mujere vatoendiyambuswa na kaita ngona kunzi vaende kunokrosa vauye kuMozambique vachingosvika havana kana kugara mumatembo vabva vatonanga kumaputo havana kumboona kukutika kwaitika mumarefugee camp mataigara tichifamba tichidhura mabhese. Alright. Nanhasi munyika imomo. Alright, but apa pane pandoda kunyazonzwisa kuti pakazonyatsofambiswa sei because vakatumwa kuti vaende nomisa revolution kuti vapire hondo kunokanganisa revolution kuti hondo imire handiti but ivo vakazobuda takunzwa kuti kwaita independence vanhu hondo yahwinwa pakafamba sei ipapo kuti pakazongonzi hondo yatohwinwa takutona those guys vakutopinda ivava vatoko kumberi mberiwa kana kuti vanhu vaida kunonzi vataure maconference acho vayaya mapeople negotiations manje yana chikepo vatowanana ndavaning story yanga vanhu vapanduka manje ivo vanga vakutanga kuti toda kuitora neGuinea nana comrade Josiah Magamba Tongogara kanzi ndiye watanga kuisa itsutsu toda kuti tiitore neGuinea saka ndo paakabva angotanga iye kutonzi akutovhoterwa anga asingazikanwe kana kumatembo mukati Mozambique haana kusvika Mugabe wayo aizve hakuna kembo yaakambosvika kana kuti anonoona kana pachimoyo haana kusvika vakaurayiwa vana vese vai hapana bhesi yaakasvika kwete kumubhanana kupungwe kwese uko kudoroi kwaiurayiwa macomrades hakuna haana mbopasvika kwese kwekwa aigara kumaputo. Akangokwira pachitotsitotsi haana vanhu vangu vasingatombomufanira asi nekuti tatango musango nemacomrades takawanda tikati nyaya iyi taigadzirisa kumusha kwacho kuti haina kuzombogadzirisi kana ana Munangarwa vakutovharavhara zvinhu vanhu vangourayiwa vanhu vachitsakatika muHarare hazvina kutanga manje zvakatanga 1980 tichiuya munyika umo 81 tisi takazopinda 82 tichibva kuSoviet tanga tato mabvumdzorero manje amwe maorders tikwiride mahedhi avanga ukavaramba waibva wanzi wapanduka saka ukati niwo uyabva nekupi kouya asi chirechefu wataiziya waibva watoiswa pamupini saka ndaanditori munhu anga akamakirirwa because ndaitaura zveshure. Alright. Yeah. Alright. Manje ndofana kuti ndibvise I must be eliminated. Ndaida kutonoiswa kuma-acid. Zvakaoma. Alright. Ndapinda pama-1 ndakatotiza nemhuri yangu kubva ikoko. Alright. What about uyu vice president Chiwenga uyu manga munayewo herewo zvakafambawo yakamira sei? Ndicomrade Joshua iyeye and he contributed even more than Emerson Mnangagwa akaoperata ku ndo zvinorwadza izvozvo akaoperata kupe Emerson Mnangagwa manje ndo zvinotirwadza izvozvo kuti nokuti tiri muzoni mukati umo tichimhanyiswa nemandege tigara mujinga regomo tichivara tichinayiwa nemvura iye anga ari kupi Chiwenga anga ari muzoni comrade akapinira uya manje ipapo apa futi ari kutotya kuurayiwa ari mudhuze neGaru kana uchiziya gurupu yeCrocodile ndiyo gurupu yavo first gurupu yavana Munangarwa vaikuSoviet. Isusu takazoenda pathird group
third group or fourth group yedu yakazoenda apa wangu atobva kudhara matrenero avakaitwa ndiwo andakaitwawo iwani. Alright. Matrenero acho anga akamira sei, like ndanzwa kuti matrenero akaitwa ndo matrenero makaitwa. Takabikwa neKGB. Alright. Yeah, takafundiswa zvese intelligence, counter espionage, double agent, secret censorship of mail, surveillance, poisoning, bombs and destructive, sabotage, zvese takatrainwa ikoko. Yeah, so you are loaded, I guess. Yo. Food poisoning chaiyo vanokuisira poison machinda ayayo. Yeah, takaita zvese intelligence and counter intelligence. Naiyo futi takazviita izvozvo counter espionage nemagemu acho ese takazvitrainwa zvese kuKGB kuKremlin. Alright. Saka manje yakuzvishandisira pazvizvarwa asi zvinhu zvatakateerwa kuti zvishandisire vavengi vainyika. Yakushandisira zvizvarwa zvemunyika. Alright. What about my comrades akaita sa comrade Mujuru Rex Nongo? Anga aripo manje takamukwadza mudhara wangu yavo yachikoro was not educated manje vakamudira kuputa. He was easily used. And haana kuenda kuSoviet nyaya dzeintelligence nenyaya dzechikoro idzi hapana, haana kuenda. Kana inini kuenda kwandakaita futi ndakatoenda zvega nyabvu manje nekuti kwaizi kunoendeswa vana vekumasvingo nevamwe kuzvikoro. Vamwe vese mandaruni Chipinga Mutoko Murewa endai kuti munorwa hondo. Kwaitorwa vana vanobva kumasvingo ndo vaendeswa kuzvikoro nekumamichenzo kuti vazotonga mangwana vave mafuture leaders. Okay. Ndakatozoita zvekupindura manje neganyabu nekuti hai zvanyanya ini ndikutopinda group iyoyi. Ndakatopinda zveganyabu. Kuenda kwandakaita iko. Kwamakaita ikoko. Alright. Ndakatopinda pagroup iyoyo zveganyabu vangu vasinganidei ipapo. Alright. What about that guy are the most talkative anotaurisa uyu Christopher Mtsvangwa zvakakamira sei nhoroondo yake ikoko kuhondo makatorwa naye? Angari kuchikoro angari tinta kudoroi kubreakfast kwaifundisa vatoto vapana vadiki chikoro haana kana kumbotrenwa uye. Yeah, so now it makes sense. Yeah, now it makes sense. Aifundisa kuvatoto kudoroi best five ndoko anga ari tisha. Yeah, now I see. Akabva angobva kukukwa chekoko akazopedzisira nekuti anga angori Westman achingobvumira zvese saka akasedera padhuze nemadhara. Alright. Hatomboda kana maveteran akadaro so because iye haana kutrainwa, haana kuti kuoperate. Manje haazive, haana zvaanonyatsoziya. Panyaya dzesecurity nezvechisoja nezvechipurisa zvapana zvaanoziya uyu. Chake ichi. Alright. Yeah, now it makes a lot of sense. And I wanna zviri kubatana zvacho. Because you know it's not the first time. You know I was told. Vakawanda vakaita seuya uyu aripo mwanengameni anogara kumufakose wake anzani comrade ani uyu Mahiya. Douglas Mahiya. Nakingoya vakatenwa kuDar es Salaam ndo vanongorespecta macomrade okutanga aya madhara aya manje akatotengwa akapuhwa mari. Iye chida Mahiya uya akutotengesa avo macomrades.
Hey. Yeah. Akapuwa mari, akapuwa nemamota amweni. Yeah. Amwe makomrades akatengwa aya akapuwa mari. Yeah. Manje munhu angatengesere zvinhu vanhu ruzhinji rwevanhu renyika yeZimbabwe imari kuti munhu upengo. Yeah, ipapo. Takatizira kupira nyika. Imimi maakutambira mari. Takanzi titatore zvinhu zvemuvengi. Point of attention inotaura vanhu. Alright, but ndoda kukubvunza imwe mubvunzo panapa. Imimi pamakaenda imimi reason yanyatsoti vanhu muchatsoti takusumuka takuda kuchinyatsoenda kuhondo panapa. Yange rinyatsori reason yechi kuti ngande tinorwisa vanhu ava. Nyaya yakashupa pakambodaidzirwa death kana uchiziya yaMartin Luther King 1969. Yes. Ya ndo pakaita looting muHarare kana uchiziya kireni kuti pakamboita looting muHarare nenyaya yaMartin Luther King angashaika. muHarare mukaimbwa tsuro we wapera basa nankomo. Ndo patainzi kana uchida nyika yako siya chikoro chako uende kunorwa hondo. Pane ngoma yaimbwa iyoyo. Kana une shungu yekuda nyika yako siya chikoro chako uende kunorwa hondo. Kana une shungu yekuda nyika yako siya chikoro chako uende kunorwa. Ndo zvimwe zvakati mobilize izvozvo kusvikira taenda manzi kumasango ikoko. Alright. Asi chinango changa chiri chekuti muda kurwisa system yekupinza mapresident mudzokere kumusystem yekudzosera madzimambo here kana kuti maiti muruda kubvisa vari kushandisa system iyo mupfekere vatema vangokontinya nesystem iyo. Taienda kunorwisa nyika kuti tiwane one man one vote. Munhu wese agare zvakanaka tibvise mizhungu yatidzvanyirira yaSmith. Munangarwa wawo yafuta akuita izvozvo kuti. Hazvisiri izvo zvatakabvira mangu zvakuitika izvi. Takabvira rusununguko kuti nyika ruzhinji rweZimbabwe rusununguko. Paitike one man one vote. Ivo vakuda kuvhotesa parliament chete vanhu 200 muparliament vofungira nemunhu wese wemuZimbabwe. Daylight robbery time. Yeah. So inini panonyazondinetsawo inini kuti inonzi mbumu yakaitwa ipapapa. The revolution was hijacked. Okay. Wese angoda kusvika manje achida kutsoropodza munangarwa mudabai kupa kuna munangarwa wokuita kwamuzoenda maitonzwa munhu achakatika kana kuchachituna. Patori nekakilling kuti kandinozivawo futi padhuze nekuti ndikakuona padhuze panyama ndingakupe mazita evanhu. Okay. Alright. Vani mayazi. Alright. Ndivawo ukangoda kutambira mudhuze wapera basa. Vachitorimo musystem iyoyi. Varimo musystem vacho vamwe vakapedza kovadhaiye kuti pachake kuti vauraye tenzi. Tinone apa muri kutamba nembavha hombe yamusati mamboziva kana muupenyu hwenyu mose. Matenerwo atakaita acho kutenzi mubhindo wemadhodhi. Yeah. Ndikutaurire kuti tanga tiri group of what? Group of 8. Tese ndikada kuti ndikutaurire ese yacho izvozvizvi pasara vashoma. Masara vangani? Kuti havasiko kana 12 futi kana ndikada kuti ndikutaurire. Vazhinji vese vakatsvairwa more than 7 vari pasi pevhumande so.
Oh. All right. I'm telling you. So imimi pakuzopa Less than 20 guys manje watakapinda nawo pa KGB hapo wasara munyika. Okay. All right. Saka vese vane information vanoziva kuti mavhetereneke anoda kuti avaziva avauraye. Oh. Kuti pasare pasina anoziva history nekuti zvakamira sei. Zvakamira sei. Saka akomberedzwa nezvigananda zvese zvinokuti hazinyatsomuzivawo kuti kune munhu yeye vari kutamba naye muurayi akatopfuura ivo. Hey. Saka poitwa. Saka what I did? Poitwa say, because mimi, you know these guys in the you know. Yes, you know. Yes, that's what a lot of people are saying. Kuti yes, nga advantage. But imimi ndimunonyazoziva how dangerous he is. And munoziva kuti anokwanisa kuita zvipi nezvipi futi kune vanhu vanenge vachingodaro. Poitwa zvekunzwi nekuti munoona vanhu vanoti alright ngatiite zvekumachira, you know. Akaramba ari paposition paari papo vachapera vese uchamutaurira ndiwe. Mushonga wake munhu wengambobva paposition ipapo aende kujere kuiswe umwe kuitira kuti machena aya asave necontrola anoti ndiye ari kucontrola. Akadzika midzi kuami akaisa matsotsi ake kuti aiwo akaisa matsotsi ake nekulocal system. Hakuna zvamunozombomuita pai. Saka iwo unotaura takati manje hope akuwithdrawa cable 3 iyoyo. Saka munotata aramba akagara ipapo. Akawithdraw anobva abva because mutemo unenge wakuti akufanira kuresign oenda kumba. Manje handiti ndo zvaari kuvharidzira kuti ndisaitike zvacho izvozvo izvi. Saka kati haachada kuisaina okay aya kukumbira ruregerero munomuti akagara futi ipapo. No. Yeah. Majenerali ese apera kufaya munoti kudini nawo. Ndakundoregera kutaura zvekuchifombo kuZambia vaakakanda kukapuwe river kwamakomrades mangani. Unoziva kapuwe river kwaidini? Zitana yangonzwa bada ndizive kuti iri papi. Iri kuZambia uko kwakapera makomrades ese achikandwa mweya achidyiwa nemakarwe. Wakambokanda iwe munhu mumvura mupenyu kuti adyiwe negarwe. Saka iwe unofunga kuti zita rekuti crocodile yakabva kupi? Ndakangonzwa iye achiti kanzi crocodile zvinoreva kuti iri soft as wool, haingoatake pese pese. First group yavo nokuti vaikandira vanhu kukapuwe river kuZambia. Ndiko kutaura more than 1,000 makomrades akafa kuZambia ndisingaverenge kuZimbabwe kwautaura. Munhu yaya ndikada ndikuidwe mutemushanu nezvituna zvinosvika kuma 5,000 mumaoko akeka zvinosvika ndokuverengera kubva kukapuwe river uko kupinda kubva kuZambia kupinda muMozambique baba kuzopinda futi imo muZimbabwe macho imomo vanopfuura 5,000. Apa muri kuverenga mabhunu here auraya nguva yehondo here muri kuverenga vanhu vakaita sei apa pa 5,000 apa? Ndikuverenga nguva yehondo ndikada kukutaurira nemajenerali ese aya they've already multiplied. Majenerali ese apera nemadhesi ese anga achiita maminista mupresident yaMugabe iyi he was involved. Vese vaifa vese vase mukati umo anga ari involved muntaraunda. Saka zobati nyaya yehombe. Nyika iri mumaoko mevaverengi venyu
varume vehondo nemaforena hapana matombera mumboita nemunguru. Murudzi? Munguru. Munguru, where are they from? Sorry? Yeah. Mati vanata sei? Vanodya vanhu. Chirudzi. Haurware kumanguru vanokupedzisa vakakubika. Rudzi rwacho nyama chaiyo. Rudzi rwacho ruri kupi? Runowanika kana iko kukoko nekusouth Africa niko. Saka vakazosvika vanhu vekwanonzi vekwambele. Matimo acho iwayo. vakazosvika pakuzosvika kuZimbabwe sei manje? Varipo vamwe kubhinga uku. Unokuziva kubhinga kune vamwe vanhu vane makumbo 2 mukutsoka uku. Unobva hanzani akazomboitwa seneta mudhenda nokuti Mugabe aida kupiwa mushonga nevanhu veikoko. Adapiwa mushonga wechi? Aipiwa mushonga wekuzvidzivirira nekuti atyise namudhenda veikoko kubhinga. Wakamboona here munhu anobata hove nemaoko? Handisati. Munhu anopinda mvura obva aita garwa, wakambomuona? Handisati. Hama maoko, bvunzai munotaurirwa. Akapinda mvura vanochinda, anenge asiya mbatya dzake akarudza panze apo. Patsingabatwe nemumwe munhu nokuti dzikabatwa nemumwe munhu ipapo futi haachambosanduka, anobva aramba angori gari. Saka anotoviga mbatya dzake, zvimwe zvaanga mudhara Mugabe yanga akatorombeswa namudhemba, zvimwe akapiwa nasekuru Nekaitangwena. Aizve Sekutangwena vanga vasingaziviwo kuti munhu uyu hunhu hwake hwakaita sei. Handizivi kuti vanhu vemweya vanoona sei n'anga idzi vanongopa vamwe vanhu maweapons asingabatsira, ungape benzi nyukilia woni. Wotora pipo wopa benzi, handi kutoswera tinyauda. Zvakaitika ipapo. Alright, what about the issue yatinogara tichinzwa yenyaya yekunzanzi tsvimbo yenyika zvaifambawo sei ipo papo? Tsvimbo yenyika yakapiwa kuchitungudza, yakapiwa uyo yainzi Ndavaninisipone wacho uyo. Saka tsvimbo iyoyo futi inofana kudzoserwa peya muvaudze vemasvikiro kuti hondo yaya yapera, wodzoserwa tsvimbo yaya manje haina kudzokera. Vadzimu veZimbabwe izvozvi vari kuti tiri muhondo haisati yapera, iyo yakapera 80. Ndikukutaurira umbozozibvunza kana kuna Sekurundunge nyaya iyoyo. Uvabvunze, vanozokutaurira mute kana vachiprofita zveshuwa vanhu ivavo. So hazvikonzeresa maproblems here kunyika izvozvo? Iyo hauzvizivi, haunambozvizwa kuti kana iwe Mugabe chaiyo taenda naye kuchitungwidzwako zvakasangana nekudombora Mwari kuairport padhuze nekuseruko, handiti unokuziva? Yes. Manikazi anoitwa kuchitungwidzwako anonoitwa futi uko kuairport uko kudombora Mwari kune tsoka dziri pamusoro pegomo apo. Wakambopaenda? Ndakambopaenda. Wakaona tsoka dziri pamusoro ipapo? Ndakadziona, ndakaona 1. Manje ipapo
marituals anoitwa pagomo ipapo akafanana neanoitwa kuchitunguza uko. Vodzorera tsvimbo vadzimu vogadzikana musha nambuya nehandana nasekuru kaguri, nyika inotongeka iyi. Haimbotongeka pasina kuitwa izvozvo. Nyika iyi haisi yemaintellectuals kai. Inyika yevadzimu iyi. Mungangoya mune maprofesa mugabanga akadzidza sei. Ungangoya nemadegree 2011. Iweka ndati there is no education without culture. Yes. There is no education without culture. Yeah. If you can be how educated, if you don't know your culture, you are retarded. Yeah. Saka zvavari kunetsana zvose zvavari kuita izvi ndokutaurira inini kana ivo vachivenga chaivo nyaya ndikutaurira yaakamboita kuingwa haana kuziva. Okay. I just want to ask you something. Kuti pakuzopenetrate ko panyaya dzemachechi vakazopenetrata sei, ende zviri kundinetsa kuti why is it machechi ka vari vese nemunhu iye vakatoita kuzemberana naye, hatichanyatsozinzwisisa kuti nyaya idzo dzinonyanya kufamba sei. Yanga ariko here machechi akara chiri kumbonyatsoitika? Angatiko machechi akapindira manje ipapo akazopinda nana Chivhayo nematsoya ndo vakatanga kusevedzera machechi ayapuye, ndobva varegera zvemasvikiro zvazvechechi manje amene zvakauya naMugabe vakutanga kunopinda nenyaya dzemachechi manje varegera zvemasvikiro. So that's the nyaya, was it a way of cleansing or kuti vakaudzwa vakanyeperwa kuchechi kuti hanzi you can bypass zvemasvikiro mukaenda kumasoro munopuwa mvura modaidai nekuti pane zvakawanda zvikuvatera vanhu vakauraya vawanda. Vanhu vauraya vawanda zvekuti hazvichavharika nematsowe izvi. Yeah. Nyika yese manje yakuzonzadzwa maropa evanhu nemhondi dzedzipinzi dzakutonzi yese Zimbabwe ZANU-PF yaye madhoti nenyaya dzavo vari kumbira vavo. Pakaipa. Vanhu ava mavasungura vatauri mushe vakabatwa ava vatarambe vari pamapozisheni avari ava. Nyika iyi munofa mese ikoko. Yeah. Kirene wakatasana nebhombu pamberi pako, anytime is like a grenade. Unoziva pataisa Zimbabwe taitanga taitira tsvina pamusoro kuti risakumbidze kusenzwa. Aizve. Yeah. Zvese izvozvo ndaizviita naComrade Jepe. Comrade Jepe vakazovaita sei? I don't know. Vakazovatamba rafu vakaisirwa Zimbabwe kuda kutoputika takabviswa pini vakaputikirwa vakafa. Ndiye aishanda nebhombs kuzanda forces iyeye, ndiye akandifundisa mabhombu. Alright, ko panyaya yeNational Heroes Acre apa squad. Alright, ko panyaya yeNational Heroes Acre apa manga makazvifambisa sei ende manga makawirirana kuti ndati panyaya yeNational Heroes Acre apa manga makazvifambisa sei apa, manga makati muchaisa vanhu vakaita sei National Heroes Acre pamaagreements enyu ekuhondo imimi? Ndati Heroes manga makati muchaisa vanhu vakaita sei pamaigadzira Heroes Acre?
Wangoisangana vanoda nevanenge vauraiwa naivo. But pamakaigadzira maiti pachaiswa pakaita sei? Tora wese wese vanoda ivo chete vanoungana naye. Ngauone kana politics yacho manje zvayakaita. Zvakaiswa mafeti avo. Yeah. Zvine nharo. Zvine nharo saka. Zvine nharo. Mawani ndekubvisa munhu iyeye chete. Inini I thought kuti maybe imimi since sevanhu vekuti munonyatsomuziva mamunaye kubva kare kubva achiri mudiki. Munenge muchiziva maways even nemaweaknesses ake kuti I think uyu kumugona makamudai mamugonawo. Even ndogara ndichibvunza kana vanozvitiva maprofita vanoita sei vanogona kuti kana pamwe vamwe bhoza vamwe vanotanza vanenge vakabata-batawo zvakawanda zvekuti vanenge vakasimbiswa. Ndikati hapana here kana maways amunoziva mumweya mashoni. Vakatosimbiswa nematsotsi atorana navana Chinamasa ava futi matsotsi aya. Chinamasa akaenda kuhondo here? Ko Chinamasa akarwa hondo here? Hapana umbavha. Akaenda kuhondo Chinamasa? He's not straightforward baba vai. Ndati Chinamasa akaenda kuhondo here? Vakabva kumapati akawanda. Saka kuhondo haana kurwa handiti? Zvaana akaenda wekupi? Saka vanhu vacho Chinamasa haana kuenda kuhondo. Saka zvine nharo zvinhu zvacho. Tichiti ndo vanhu vacho vakarwa tichiona vari vocal vachitaura zvakati. Hapana vakawanda vakarwa hondo apo. Zvine nharo. Unoziva chimwe zvaitika paye? Pavakazoda kuti vakanotora Augustino Chihuri kumuita commissioner of police, iye anga ari junior wangu kupango. Manje ini ndaizomirawo here ipapo. Panga pakunetsa ya. Zvinhu zvavaita vasinyatsoziva kuti toda kusapotedza party, we want to derail. Saka zvinhu zvavo ndo zvakuitika. Alright. Yavo family people. Haisitire vizhinji vevanhu. Paanenge pabuda totangwa rimwe bato nyowani.